Rich Auntie venyika Zodwa Mukandla waGinimbi avharisa mastrats kuRich Young and Famous uko kwavaka officiata muchato waZari the Boss Lady uye pana marumas ekuti vakazvibatira kavo kadiki kari fresh. Louis Manana vari kudanana. Welcome back to your channel Mache Mene Sadaki tisvitse kamaoko nezverespect naika. So Auntie Zodwa Mukandla officiated muchato waZari the Boss Lady to her son, and Hasanika munongoziva guys kuti akakomana katiri fresh kechidiki katiri kutemwa zvakare dzinobuda ropa. Zari akati iye azviwanira love yake. Mukomana ari kusvika achiita stepfather to 4 children, or actually 5, but Zodwa Mukandla officiated the wedding with so much pride. Aiwa guys, zvakafamba zvakanaka. Pakapinda Zodwa paya achizo officiate muchato, panga pakagara Louis Manana uyu na Nadia Nakai. Ndobva abvunza kuti ko uyu ari kuofficiate ndiani. Louis ndokubva ngoti she's a very good friend of mine, a very good friend. Later on pakabva pangobuda rumor yekuti aiwa vanhu vari kutofambidzana. Guys, Auntie Zodwa deserves kudiwa kakubva mazuva aGinimbi aya hatina kuzombonzwa zvanga zvichiendeka kuti ko mukomana angaopota achivhizita ikoko ndiani. Asi kana pabuda mukomana akadai guys, nemiwo munongozvionerawo kuti panogona kunetsa kuramba, fresh yacho yakaoma. Asi pazera apo ndo pari kunyanyochemewa nemanetizens, vamwe vachiti mukomana achiri wechidiki zvakanyanya anogona kutogona kuchata nemwana waAuntie Zodwa. Musikana waya wekuCape Town akachata recently ndo zera rinogona kuva riri rana Louis iri mudiki zvachose kuna Zodwa. But anyway guys, love haina kuti age yadai. Age is just a number. Kana zvasvika palove izvi munogona kutoona kuti maybe Louis atori mukuru chaizvo panyaya dzelove izvi kuna Auntie Zodwa. Sezvamunongona guys, vakaita kutarisana inside the mboni to mboni, eye to eye, vachiratidza kuti vari happy. Tiri kungoti susu kana izvirizvo zvamunenge mangofunga ka hapana chakaipa, mongoenderera mberi. Vamwe vari kuti Auntie Zodwa tiri kufara chaizvo kuti mazviwanira kakomana kenyu, asi please make sure kuti kana mafunga zvokuchata izvi posainiwa maprenup, hamudi kuzongopa munhu hafu yewealth yese yaasina kushandira. Mukomana tinomuziva ari timu rekugeza asi homwe yake chaiyo kuti yakanyanyosimba kusvika papi hatizivi. Saka tiri kungotyira kuti Auntie Zodwa vanogona kungotorerwa zvinhu zvavainazvo uye kushandiswa navakomana vadiki. Asi ivo pane statement ravakataura rakandirwadza zvikuru. Vakati vedwe, I do not feel that I belong pano pachigrupu cheYoung Rich and Famous. Vakafila that bad blood, havana kunyatsofila kuva welcome. It is very normal. Ndozvo vanoita macelebrity aya, macelebrity shunguzve. Imi ndimunoziva kuti muri richi, payangu apo hatizozivi hedu. But anyway, munotogiva kudarika chero vacho vadiki vavo. Do leave your comments on what you think panyaya yedu ya Zodwa Mukandla nenew love yake yaari kunzi azvibatira.